Nhau dzaitika muzuva ranhasi yekutanga nyaya iyi hati kureva nhema inosiririsa. Inhau yemukomana uya uya zvakare wekupi wekwamurerwa akasangana netsekwende. Asi chogwadza chekuti rudhende zhinji rwavanhu rwadiscover kuti hama yacho chaicho yebamukuru vanga vari uchi part of this story. Haa ndikureva nhema it's so touching zvekuti vanhu vazhinji vari vaitwa inonzi disturbed nekuti hatingati baba mukuru zvokwadi here vanga vane chi vane same zita remwana uyu anonzi Tapiwa Makore anga ane 7 years. Vakaplaya a big part kuti mwana anga achiita sei, achipfuudzwa nezhira yakadai. Nekuda kwei? Nekuti koziva kuti munhu anonzi Tafadzwa Shamba ndiye akazenge achiita zvese. Baba mukuru anzi vakabata tochi, vachibatira chitochi uyu unonzi Tafadzwa Shamba. Sazi kuti nekuda kwekuti vaitya here kuti ndo vaite basa racho kana kuti kudii? Asi panhoroondo yabuda pa munhu unonzi Tafadzwa Shamba uye wachitaura pa anga achinyatsa kutotsanangura asingatopotya kudii, akatidanzira kuti mwana ndakamupa kachasu. Muona manje kati kune kuda kwei? Saka vanhu vazhinji vanoza kuti vari kurwadza nekuti mwana uyu wakashayika nezhira inogwadza. Wakasvika pakupuwa sadza katifunga kuti andiri safe, in safe hands nevanhu vandoziva, plus kumba kwabani, kwaba mukuru kwangu ariko apa. On top of that, baba mukuru ava nesame name nani nemwana uyu wavakaita kuti anga achishayika zvakare. Ndokubva apuwa kachasu. Uyo wacho akanzi ndakapfuudza, anzi ndava ndamwawo zvakare kachasu, ndokuzouya ndokuzana nemwana mugomo muya. Ah, bamukuru ava vakashinga ndikura nhema. Kana iye wacho unonzi Tafadzwa Shamba, haa magatsi akaita pakakaoma nekuti vadere kwazvonzi veduwe ungati uchipedza kudero wotanga kuti mapasi mapisi mapisi mapasi emunhu, wotanga kumagura gura uchiisa muplastic paper bag. Tikura nhema, vakaita zvinhu zvinogwadza, zvinogwadza zvekuti wakashinga chaiko chaiko. Wanga uchipedza, asi uchipedza wakubuda misodzi, uchigwadziwa nechi nemashayikiro akaita mwana iye, nekuti wakagurwa gurwa mwiri wese, musoro. Asi kuti izvozvi kuta kwati kuti musoro uyu anzi ukaenda kutofika kun'anga, ndokwawakandosubmitiwa. Saka kuda vari kumbotsvaga kuti n'anga yacho yakaendepi, kuda iri kutiza nemusoro iyoyo. Ende tichiri ipapo, pane mumwe musoro kunzi wakazowanikwa zvakare wemwana anga nechi 12 years. Kauda kuonekwa kuti mwana uyu ndiani, musoro chaiwo chaiwo, kuti zvionekwe kuitwa maDNA. Saka nana Auntie Tilda vanga vachiita sei, vachimboitawo zvakare nhau iyoyi. Tiri kutonzwa zvakasiyana siyana kuti vamwewo ukama, pane vamwe vanhu vakutobudawo vachidanza kuti nesuwo tiri kushayawo chi mwana wedu akanga abuda achienda kumaexercise, up to now hatisi kuti uipi. Saka yei, ngaindingoti nematambudziko kune mhuri yani yekwaMakore nedambudziko ravasangana nokudaro. Pandanga ndichienda pana Auntie Tilda, ndanzwa sekuti kune vanhu vakawanda ndokunga vari kuinda ikoko kwachoni kunzvimbo iyi yekwaMurehwa, kwaMakore village, vachinda vada kuno ndofunga kunohwawo nyaya nekubata zvakare maoko, nekuti chishamiso chakaitwa nevanhu mumhuri uyu iyoyo, hama iyi, chinototi chishamiso chavakaita kuti vakandotora mwana, kuti ungototi mwana wamununa wavo, kwakundoti vapfuudze kuda kuti vaite mabhizimisi. Zvakangooma veduwe, zvakaoma, vanhu vari kurwadziwa zvavo. Saka kumacomments ndingotaura kuti hanti vanhu vazhinji vakati, "God, why? Nekuda kwei?" Vanhu chaivo vangati vanofanira kana kutonzi vawanewo mutongo mumwe chete vachiita slow slow slow, asi vanzwawo kuti zvavakaita mwana uyu zvogwadza, zvavaita mwana uyu, nekuti nyika yose iri kurwadza. Vamwe vakadanza kuti muri very heartless, why would you do that kune mwana mudoko doko ane 7 years? Matanga mamudhaka kuti aita sei, amwe zvinodhaka, nekuda kwei makadero? So ndozvandokwanisa kumbodii, pandombokwanisa kugumira pano pane nhau iyi inosirisa kudai yani yekwaMakore yaitika kwaMurehwa. Saka tobvepo toenda zvakare pane imwe nhau kumasocialites and also mamusicians. Bhudhi Nokusiguni vabudiswa kupedyo paushamwari, zvikanzi but Masiporo House, vana Melody, mudireiko kuti kutidherera isu vana Bhigi nemuchidaro? Ndobva chi bhudhi Nokusiguni vabuda vaina Sitarini. Ndobva pabuda zvakare mumwe mufananidzo unani nemumwe musikana. Handisi kuti musikana uyu ndiyani. Vanhu vakati, ah, pane achatomurambira kuti wangu haite izvozvo. Vamwe vakati chikomana hachina chi mabhureki nidi echeya, ndianiko uyu? Ah, ndibhudhi Nokusiguni vabudisa chi vachitendera kudai vese, hapana vana Big House apo nevamwewo. Svika zvatanga, Tadzo anonyanyirwa veduwe. Nekuda kwei Tadzo achiramba achiitwa zvakaita sezvizvi zvivamwe ava? Kuti pangavanakidza here? Regai timbombeya mbeya zvedu. Ndatora chigaro. Vamwe ndokuti hanzi chikomana chimirire chega zvachoni. Vachingamiriri vanhu vechi vekuEngland. Dori mifatso litilado zvokwadi. Tadzo anoregerera ko hamumuzvizivi here nevamwewo avo. Tati ah why would people say that? Zvikanzi zvinoguma zvakanaka here izvi? That first pic vanhu vacho look so tired nevamwewo avo. Asi kuti vanga vachirevei. Ndobva chipapaiswawo imwe screenshot nemunhu unonzi Sasha Lee. Yaka yani ina Butinox Guni yakanzi my eh, yakanyorwa kunzi my one and only till death do us apart handiti ndobva vanzi exactly zvinoika kudaro soo kekuti vanodanana vanozivana vanhu ava nyangwe mukapindira vamwe wavo zvikanzi uyu tadzo anenge chi eh, anozviposta achiti ah why would she do that vanhu vakadero mumacomment section umu saka zvatondikahadzawo kudero kuti why vanhu vachidero zvikanzi nevamwe zvakare hatidi kureva nhema eh, munhu budinox guni vanomboita sei vanombopefoma zvavo i don't know kuti waposta mapicha ya ndiani uye kuti azobuda achiitwa zvekutatali ndiani i don't know zvikanzi how do people with um, grikini even have audacity and confidence dzekuita sei dzekuita zvavari kuita izvi vamwe ndokutanga kuti zvakare ah yakatoengekina zvayo masipotsi hatidi kureva nhema varume ava veduwe ah zvokwadi zvakaoma zvatanga futi here ko zvababa vagamusoka zvakaoma basopo hei namai gamu vachoni vamwe ndokuti what is greatest chi eh, sitiresa vamwe ndo vaderava zvikanzi anox ane mabasa zvake Pane ane tsamba yemuchato here pavaviri vacho? Vamwe ndokuti svikaiwo zvepano muone zviri kuitika. Mama muona here uyu? Imi tadii hedu ana Melody. But Noxika, I guess a leopard never changes its spot. Ah, apo wanzwa iwo so pedzozvo woita sei wonhingirikina wosapota here zvakadai ah, i don't know nekuda kwei vamwe vangu vatinenzonyanya kutaura zvinhu zviri deep deep zvakadzama ipapo inini handizokwanisi kuramba ndichiita deep deep nekuti zvacho zvo zvakundikurira zvo zvondikurira zvinhu zvechiita sei zvitangwa ipapo vamwe vakati zvakare iko kasitanza kacho kekuzemberera pamashoulders ah aiwa anokada butinox ndevamwewo avo vamwe ndokuti it will end in tears maybe his manchigebo is a handizi kuti zvorevei tabata sipesi nokisi must have masikiri zvokwadi ah ndonatsa kuti ndo marepetitive eh, comments anga acha sei anga zvikanzi hakusi kudherera the guy is enjoying himself munoti anosvikepi eh, akamirira munhu ari kure ndikati ah, ko vadii kungoinda handiti ndege isu dziri kufamba pamwe vanokwanisa kungoinda wombodii wombonoshanirana vamwe akati ah, the ladies, the ladies are beautiful ndiyo vamwe vanga vachiderawo zvikanzi ah veduwe who remembers amai gamu mai gamu wacho ndokuti me i remember her zvikanzi paida chikwana chana chavatete chekuzaka chazviita zvakare ndevamwewo avo akaroorwa here uyu wamukutaura kuti ah, i don't know izvi zvemakuti akabvisirwa pfuma handizivi amai gamu warned her vabva vanhu vatanga kuseka zvikanzi vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora a man can only be faithful for a woman vanoita sei vanonzwisana naye nevamwe dambudziko ripo ndekuti ndikuona sekuti mamwe macomments andikuona anoita sekuti abva kune same people saka handizozivi kuti masame people inhau yekuti vari kutaura chaizvo chaizvo pamwoyo pavo here kana kuti inhau yekuti kune vamwe vanenge vari department yekuti havanyatsi kuwirana sitailini or inhau yekuti vanenge vada kutongoti aiwa tazomubatira pekumuwachisa tomuwachisira pano zvinogona kuitika zvakare kuti nhasi tazomubata nhasi anoti okay saka zvinogona kuitika zvakadero zvakare saka i don't know kuti same people vanga vachiramba vachita apapa kuti inhau dzekuti ndo vanga vachitaura masentiments ezviri kuitika apa here kana kuti inhau dzekuti vanenge vakutoti ndagara ndisingafari munhu saka ndakutongotaura chi zvandinoda zvikanzi nevamwe zvakare guys picture yekutanga iyo hai eh, haisi old here before tarini got involved nani nabutinox ndozvatakuona nevamwe kuti inogona kunge iri yekare kare vamwe aka maigamu ndokuti pasi pano hapana zororo timika original gurezi you called it ah varume havana mugoni chokwadi ndatenda vakanzi ah maigamu makambozvitaura izvi i don't know pakachava pati handizi kuti ndepapi zvikanzi nevamwe vanga vadanza kuti inenge old picture zvikanzi matosara cousin its recent atori two mapics ari kutenderera ake nethis lady oh, oh, i didn't know zvikanzi defendai zvenyu asi its recent zvikanzi ah Nox hanzwi veduwe, anoda kuti zviite seiko? I'm not defending, kungobvunzwawo cause I thought anga agutsikanawo chi this time around nevamwewo avo. Zvanzi aiwa, ritori recent, recent, recent. Ah, I don't know, nekuti ndangorionawo paushamwari, saka andizozvi kuti ari kutenderera kupi mapicture aya. Hanzi ndiye Melody airehwa here uyu, kana kuti chii chikutaura? Zvikanzi namo sitadzivano, she would defend her man fearlessly, but her man ka haatomboridi, haazvikondiri, unongoramba achiita sei, achingoita zvaandireke. Ah, I don't know, ndinenge chachapwere, ndingoteverengawo zviri apapa, kwete kuda kuzondirora chi pamuchinji kuti wataura zvakati, macomments akati wamasiya, kana kuti macomments akati wanyanya kuincluda. Izvi ndo zvanga zvitaurwa nevanhu vese vari vanga vari pachi paFacebook vachikomenda. Ndio zvisana ndava nazvo muvhidhiyo ino zvangu. Ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.